kuinda noti anata mani ndo aona pana cho antu udza pangwayo ndokubaya ng'ombe vale ndokubuda vasikana ndokubuda ndokuenda kuvhiti kusenda kochera mvura iyo ndokubuda ndokuparadzana ini singogara nguva patapedza kubaya ng'ombe ndoita mbomira ini ndokudzikira kumba ndowaseya vari ukadzanga zina kukurura ngadzanga nakukurura ndizive ndipedzera nemunhu wacho kana mune zvamakaitirana taura naye pamabiya amakaita ndongobva ndapedza nemi ka1 hazvina basa ndichina kwataindesa iwo wakaditi pai uri unoya nemunhu wacho ari kuti munhu wacho nakura Mhuri yeZimbabwe sekuvimbisa kwatakaita vhiki yapera kuti tichange tiri mudare zvakare ramambo gore dema munyaya iya yababa mapurisa avo vakatorerwa mudzimai wavo nasekuru vanova hanzvadzi yemudzimai wavo atingati ivo makuna-kuna. Saka nyaya iyi yadzokera zvakare mudare ramambo gore dema kuti vaione kuti ichafamba sei. Ngatinzwei vamapurisa vachitaurwa navo namambo gore dema mudare. Tinzwe kuti zviri kufamba sei. Ndakuni Natisinga unoziva wasiteri kuti nazva uruziva. Mira ipapo. Mira apa zvakanaka. Mana bhuti wako vari vana vachifana wako uzi vari vasariri. Takutransfer nyaya ende kwachiri. Anditi. Uchakuenda. Kufamba wacho Mira uchinda. Ndakubvunza. Ndakuudza. Asina kamwe vanhu. Katora bhuti wako uri pai. Ndikati makabhadhara naini. Eiwo wakabuda pachina kuti amama. Ndangobhadhako shoma. Ini ndakaziva. Kuti wakabhadha hoshi shoma. Ini ndobata wene mhosva ndichiziva kuti wakabhadha hoshi shoma. Wauya kuno kudare. Aiwa, izvo ndasuri kuuya apa. Uri kuti saka wati andakudzepa ingati nyaya yazvandakuita pano zvokuti inde kwachirero. Nanhasi uno wese tsamba ndinayo, hembe ndinayo wakabata iwe. Ndiwo chanondiudza iwo woga kuti ndiwo chanerapanira uwo kuti hembe wakaiba kupi iwe. Uyu wakapiwa 500 US. Ndobva yanyorwa tsamba message ichipinda mufoni yakapinda kuno kwandiri. Usamunoita mukata nyaya dzini muruku. Kudoka kozuva ka. Tiroda izoka valeti vanhu. Mambo nyaya yo yakadini yakapata. Indo kumvunza. Uyu waita achida pala katadza makosti. Nsumangara. Asina kuti mambo. Akaya ndirikumanga. Ndirikumanga. Ndobva azouya apa kati amambo nyaya titotara zvite chichi wati. Ndobva auya nemakosti. Kati makosti wawana kuti. Ata mambo ndandati nditaure nemambo ndiyenu mambo. Saka ndiyangu waiwana kupi yopewa ngozi na mari yacho iyoyo. Saka uya tukamiona kuti vake. Ivane wao wakanyo mfano wako. Ani wakanyora tsamba. Saka ndada kuti utaurire dare hapana nezvinhu zvapa. Hapana kana nebasa nazvo. Zvawafunga pamwoyo pako anoma pfungwa yangu yanga ishiti. Semumwe wangu tawirira izvitodziwa kana musina hamuna izvitoti. Ndotofonera ambai kutoudza muri mwenyu mangana makuseni imimi auye pano ndomupa tsamba. Usunga wa makoshori, usunga iye, usunga akahura nemunhu, unomukadza zviro zvose. Vaide kupi? Saka nepafupi, ndandakatodzosera kuti iwe unoziva kuti
ungazoonwa kusungiwa oti mambo yao akakanganisa kudai vakandivhunza pai chicha makaitirana ndizive ndipedzera nemunhu wacho kana hamune zvamakaitirana tauranai pamabiya makaita ndongobva ndapedza nemi ka1 hazvina basa ndichina kwataindesa iwo wakanditi pai uri unoya nemunhu wacho ari kuti munhu wacho nakuwa ndati wakati unoya nemunhu wacho ngenda muridzi wakahura nemukadzi wako ari kupiwa wacho kuya naye inini ndaona kuti upesere naye aiwa miraye makwa fana ndakuna maifocho ndipasofa pai uye naye samba ndimunaye akabaindi munhu iwe shamuywe ukunzokenya toro mama izvo zvekutaura kuti munhu wacho akabhadhara mari izvo tamusiya pangu izvo pangu unoziva kuti akarolo kwachimedza unoziva inini unoziva right aripopa wakapuwa mari ka zvinoperera pa wakapiwa 500 kuti akamudaidza munhu yakataura ini kuya kuno ndoti sokutotaura kuti mwoodzoka kuti wodzoka kune musi iyoyo wakabata ndeyori ndiyo here ndiyo hembe yakabatwa uyu arere nemukadzi wake mukadzi wake wamusei musiyaomba ndeko makosho uyo anoita uya akahumbura nemwana wanzvadzi yake zvakaita indiura nabiwe ine stage yokuti inini ndimupe murume ini ndinda kuti nohura naye saka isu tangoti ungonomuzivisa kuti anoshamwari paya tatakatirana payapimbika nyaya yakunda kwachirera saka imimi ndiyaenda kupe zita racho nevanhu ava kavaende kwachirera vanobhadhara mabiyo izvo vakaita uyu akanyora tsamba sasabu nhasi asina kuya kuzomiririra ane faindi yakakura zisina akaona wai pavhiki afura akauya pano vhiki ino watadzanei kuuya achisairira iweni aine kuya kuenda ndaona kuti uredze sauya semunhu waudza kuti uredze kuti uye kuno hazviiti iwo wambata sei taura vakateerera aine kubata wandakaita ndakambata kuti mudzimai inini ndakayambuka kumhiri kugraundi saka iye sekuru wacho haandiona nandiri urefu yowasobuda ngati mumusha wangu sekuru wacho ndokuenda kumba saka taona kuti pamwe vaigona vadini vakataurirana kuti tosangana kwavanisangana iwe patapedza kurya sadza tapedza kurya sadza pale ingati muindia netaira mwana wemunin'ina wangu abva kuchikoro saka paabva kuchikoro haana kudi haana kusvika kumba vaavata kuna sekuru kuna huku ndikuti maininoe hapana zvawandiudza nezvaparadzana neona vasikana vasinda kuchibhorani ivo vanoza kuti nezvavaenda satire kumapani ati ndinoda kune vamwe vagara kumapani ezataure ndovambata sei ini ndakaronda shangu sandani yemudzimai wangu zvikuru zvitatu
ndaronda panaronda udalo tona pane mahwehwere matombo nokuti gumbo haisaoneka ndangoshandisa mamepu kuti nduke panana nedii iri anada upa usiku kundokona ndokudai pamana kona ndidai sona da diri ringasingo ndikandidzoke diri kunda kwangu ndokona ndokudai ndokufamba ndokuona vanhu hewa padhuze seapa pane cheya nandatoko indawa udai so muri weekend sure kungamuri vanhu vande mesura kumba kwangu muri wanyarikanini ndiri muri sekuru nenzimai chinhu chamuri kuita mungada mira ndoona kuti mira yachoka handingaigare ingoramba yekuti mira saka iye anga afurura trouser hembe sasa trouser ndaakurumidza kudini kubata ini ndoda kumusoro kungwasa zvinhu kwe ndofura hembe ndoti mbomira ini ndokudzokera kumba ndowaseya varipo mukadzi anga asina kukurura mukadzi anga asina kukurura ndovhuwa dini hembe ndouya kumba ndokutora hembe ndowaseya vari muzeni ndowaseya ndokutaura kwangu manje vanosa kupamidza mino ukanapamidza zvokuti kwatanongura wana evidence unotorewa hembe dairambiitika chiri kupa kuti uyu aite zvekuti inyaya iyo yamuri kuona hai kwete kutaura yechimiro chake kuti munhu uyu anogona kuverengerwa kuvanhu vanoita sekuti vakadidiri ndo advantage iri kutorwa apo nevanhu nemukadziwo ari kutora that advantage kuti uyu murume akada kuti ndinomudii ndomusiya ndomutiza uyu wocalculata manje kuti zviri naye nhau iyo ifovhoreke zvake but amai ndirambe ndiri chii ndinawo ndohondo iri apa ndozviri apa ndirichitadirikutiwo ndira kuti ndobhadhawa ng'ombe kwamama kwazvinhu 4 ng'ombe tozombere ng'ombe dzako ibatiwa saka ndo zvandira kuti tiite saka next unda kwachireni saka imi amai motondiudzirawo vaya kuno mazita acho tinawo anenzani muruku akabatwa nemukadzi anenzani mudzimai murume anotwa tukai masaka mukadzi wako anenzani Zidzaimbana. Saka zvamaita ndezvekuti muchaudzwa nemupurisa chaiye kuzokusungai ndimoenda kwachireya utonomuudza kuti shamwari we nyaya yaenda kwachireya ndashauri zvinondodini ndina zvandingaitini saka ngatibvarai dare redu abereki